Ngamini mauya. Muri sei? Uyai kamundibatsira kuwacha apa tichitamba chiramu. Mumbodzumburudza muri uku ndichiwacha ndiri uku. Regai uyai tiwache. Ngatiwache. Muchidzungurudza ndizvo. Ko mukutsvake? Mapeni nemabraa ekuti. Atimati muda kuwacha here. Saka chiramu chacho ndo pachinotambirwa here ipapo. Wachai mashitsa. Handi mune mashitsa here. Hata ando anogara panikini here vakatoshata pacho here. Chiwachai mashitsa. Mami mutori nemafanizi. Regedzai zvenyu torai doro renyu mpinge mboko. Aiwa, regedzai zvenyu. Ndikekugezesa. Munengori nemashitsi waya muri kuona nematauro ekugezesa. Saka zvamuri kuda zvemukati zvaizvo andopa zvinotogara pakatoshanda. Ndo marambira amuri kutoita iwayo, hamusi kutoda inyu kundibatsira. Pindai mumba. Aiwa, achipindai henyu mumba munoona bhora racho. Zvakaoma zvamamunenge. Zvakaoma.